Ndinotendwa nasekuru. Ndikuona apa mukufasa manje. Kana sekuru ndikuona mukufara zvakanyanya. Mufara sekuru. Ndanyane kampururu ndivana mufara. Hanzi kana muchifara mururu ngairo. Varozvimi tipana. Zvinoitika mukugara. Bomba zikalira masiku manyinji zirumatengo. Zisvikawo siku rimodzi kutadikira. Hanzi mhuri dzingacheme dziri mumasango madzinenge dzirimo. Asi rinosvikawo zuva rimwe chete rekuti dzinofara. Saka zuva renyu rasvika rekufara. Asikura kutsudzurwa bakani ya ufiti. Nezuva rekusunungurwa panyaya dzeuroyi. Kwamba kuti wafika kwati tasu ufiti waleka kumara urenge uripo kufika. Zvanzi wakanzwa wasvika kwasekuru tasu uine uroyi hwako. Wasvika neuroyi hwako chinzwa kuti uroyi hauna kupera. Unenge usati wasvika kwasekuru tasu. Mukumva fara. Mukunzwa mashoka. Muritani azukuru. Makadi vazukuru. Sekuru ari right. Lero ningayangane ringachite siku rechikwatro muchipita munayo. Nhasi uno sekuru vakutarisa vari kuona mutore nemazuva anosvika na4 muri muno matiitika. Ndizvo sekuru. Iwe udachoka Duzunya Africa. Iwe zvanzi wakabva kuSouth Africa. Ndizvo sekuru. Ndaona pazvitikiti ndikatopa chaperera wadambudziko redu. Ndowadaona numero. Ndokwakaona nhamba dzasekuru South Africa. Ndoko ndakadziona sekuru ndikamutsvaga ndikaona kuti panapa ndopachaperera dambudziko redu. Chabwino. Zvanzi zvatendwa nasekuru. Zvino imwe kani yandikureva pano patakara deni. Imimi manje nyaya iri kutaura nasekuru yavari kuona takagara kudai so. Inkani yakuti titsudzurane. Inyaya yekuti tisunungurane handitika. Udabwera siku riya ukati tani. Pane zuva rawakamboya rere uchiri kurememba here kuti wakati chii? Nankani yani. Nenyaya yenyu imimi. Ndinotenda sekuru ndakati ndoda kuti ite yaPatricia. Handizi kuti ndizvo here zvomuri taura. Kuti zvawanda. Inde udari watani? Hanzi ndizvozvo wakataura uchiti chii? Ndakati ndoda kuti itewo yaPatricia iya kuti zvedu zvichipere zvakaita Patricia zviuya apa nokuti tanoita nekuramba tirikufamba. Hapana patakasiya. KuSouth Africa takafamba muno macho takafamba vanhu vanga vatoneta. Asi pendakawana paSly Media kuti ndinobatsira vanhu ndipo pandakangoti ndopachaperera dambudziko redu. Wakabwera pano ine ndatitani. Pawakauya pano sekuru akati chii? Sekuru akati zvinopera. Ndichakubatsira. Udatitani udati ufuna kuti fiti yako ibwere ufuna kutani. Hanziwo nemuromo wako wakati chii? Wakataura kuti uda kuti muroyi wenyu auye here uda kuti zvifambe sei? Ndakati ndoda kuti auye panapa. Nyaya yacho ichipera hatichaiti zvekuhandirana zvokuti tiite toti ngazvigadzirwe tiri kuseruko munhu asingazvizivi kana tafora takadai. Ndozvandakataura kuti ngaachiuya apa ndokuti tizive kuti dambudziko rapera. Apa mudai matano kana murai kwamudachita. Zvana sekuru gara kwamakaita apa kamira sei? Kamira sei muri ani nani? Ava ndo hanzvadzi edu hombe papa wasara mwana wahanzvadzi ndiye mukuru muzukuru mumusha. Ini munin'ina wangu ava ndimai nini munin'ina wamai. Saka pesa pamai kwatama maibata chati. Zvanzi pesa apa kufamba kwamakaita kwese kwamuri kutaura kuti makambofamba maibate iko kwamaifamba iko. Taikozviudzwa izvozvo kuti ndo zviriitika pana mai nini kuti ndo vanenge vari kutishanjirawo saka. Mai nini wacho ndwapona? Mai nini ndowapi mai nini? Mai wacho ndowapi? Uri tani musikana? Hanzi wakadi musikana uyu? Ndinoda mutsekuru. Iwe kani kureva apa kuti waipatiwa kwese kumambuyo uchadidi here kuti waipatiwa paufiti. Zvanzi nauya urunzwa iri kutaura kunzi kumashure kwaifamba uchibatwa ichokwadi here kuti waibatwa? Hunde ndaibatwa. Chabwino. Zvakanaka. Saka apa Ndauyawo panapa kuti zvipere. aya dikira kutamanga. Hanzi uri kumhanya chimbomira ndinenge ndichikubvunza uchitaura zvaunenge uchibvunzwa. Uri kuona wega pano kuno. Hanzi kuya kwakuona uri muno mudari muno maona kungoya wega. Iwe Handina kuya ndega. pauda uya paya nchikuza kuti ndifuna kuti umandare muntu akamutenge
iwe na nzira dzako uzati waikumbuka kuti mundu abwere. Hanziwo kana uchiri kurememba pandakakudza kuti munhu yeye ari kukonzesa matambudziko ndoda kuti auye panapa kuti ngaanotorwa auye panapa ndiri kuziva kuti mupfungwa dzako waitofunga kuti munhu yeye ndine dhauti kuti anouya. Ndine chokwadi sekuru kunyange pamakatishedza pamukaridza mbira paya mukati zvinhu zvenyu zvagamuchirwa zvichaita ini mwoyo wangu waigunun'una kuti zvichaita here izvozvo nyange manheru futi ndaingorara ndichifunga kuti udarati pana handisi kubva pano. Hanzi wakataura muromo kuti nhasi wakataura muromo wekuti handisi kubva panapa. Makatondiona ndichitozvitaura nokuti ndakazototaura ndiri mumba wamo ndikati inini kana sekuru tasva wakazvitadza ndicharambira ndiri panapa nokuti dzewamwe vanodzigurira ndikati ndinotauza kuti ndinotatamudzika. Saka uyo muzukuru wako tampasa chani? Hanzi saka uyu muzukuru wako ndakamupa chii? Kuti aende katenga mainini wako. Kuti aende unotora mainini wako. Makamupa miti twiri mukati iyo unozoshandisawo kutaura namukoma wangu. Mukoma wangu wachazotaurawo namainini kuti wese wauye panapa. Saka iwe pawadataura naye adatano. Hanzi saka iwe mukomana pawakataura nawo amainini awa vakati chii? Havana kuita naro vakangoti tunoenda. Ndova mabwera pano. Ndova mauya ka. Mabwera pano. Mauya panapa pamuri panapa. Ava ndiwo ka muroyi wenyu. Ava ka mainini wenyu ndo muroyi wenyu ka. Muroyi wacho unopona ngasimudzoroko muroyi toni. Muroyi wacho ndope ngasimudzoroko. Iwe ndiwe ana ka. Ndiwe ana ka. Chabwino. Zvakanaka. Ukoona nyaya. Unoona nyaya iri kuitika here ana? Kuti zoti ufitwa mara. Kuti tizive kuti uroyi hwako hwapera. Unenge wapita katenga zvinhu zvako kumwe kwako. Unenge waenda kunotora zvinhu zvako wega kumba kwako. Ubwana nazvo pano. Uya nazvo panapa. Kuzidziva kuti iwe zvinhu zvako izvi wakurembera kuzvibata. Hanzi tiri kuzviziva nhasi unoyo kuti zvinhu zvako iwewe hauchakwanisi kuzvibata kuti uye nazvo wega. Asi chakupasa mhamvu kuti ubwere nazvo. Hanzi sekuru achakupa simba rokuti ukwanise kuya nazvo zvinhu izvo. Ndoti apa kutaura ufiti wako uri kunetsa. Nekuti kudaira kwawaita uroyi hwako hauna kutombobva wanetsa. Kuna vanangu vanobwera pano achiita kusokoneza. Hanzi kune vamwe vanouya panapa vachiita kunetsana sekuru. Ukumva fana? Uri kunzwa mashoko aya? Ndifuna kuti iwe ndikakukosha utawire zvandikukosha pinango ndakunyepera ure kuti ai apa atachimandinamisa. Zvanzi kutaura kunoku ndoda kuti ndikubvunze pane zvandichakubvunza. Iwe uchipindura wega. Kana wanga wanyeperwa nasekuru utaura kuti sekuru tasva apa maninyepere. Ukumva fana? Uri kunzwa mashoko ataura? Ndinozvinzwa sekuru. Iwe ndiwe fiti one. Iwe uri muroyi hausi. Ndiri muroyi. Waseka na sekuru. Imba umbo yechitori ikambochitika. Ndiri kuteera sekuru. Hana sekuru mbonzo yaunzi nyaya yakamboitika. Ukaona pakukhala. Munoona zvinoitika pakugara. Kana mbuto ino. Kana nzvimbo ineyi. Ya Zimbabwe. Nzvimbo ineyi yeZimbabwe ineyi. Ina mutsogoreri. Ine mutungamiriri anditi anova president anditi. Ndidzo nini? Ndizvo ka. Ino kwa fiti. Sekuru vamukuona vakagara apa panyaya dzouroyi iwo. Ndiri mukurumbo pomwe. Mukuruwo futi. Ndotongawo. Vanototongawo zvakare varoyi. Ukumva kukuudza kuti iwe ndiwe fiti kutawira kutonga rini? Hanzi kukuudza kuti iwewe ndiwe muroyi uchidaira kutonga hakusi kutonga. Kutonga rini? Handiti kutonga kusvika pakutaura kuti uri muroyi zvausingakwanisi kutaura. Uchitaura kuna sekuru kuti aba sekuru achikubvunza kuti uri muroyi here iwe uchisvika pakubvuma kuti ndiri muroyi. Handiti kutonga ka. Kutonga. Chabwino. Zvakanaka zvinowanika. Ina mutawire panze. Pasa uyu ari mugarimota tawire. Ipa uyu ari mumotikari adaire makoza ari. Vadzukuru vanenge vachiona ngati vakudzimirwa mafoni. Vadzukuru vanenge vakuona kunge ari kudzimirwa mafoni vanenge vasingazive kuti pane vamwe vadzukuru ari kubatsirwa. Chabwino. Zvakanaka. Apa iwe izvi zvakuroza waimbo zvichitatanizva. Hanzi nhasi uno iwewe ndine mubvunzo sekuru ane mubvunzo kwauri kuti izvi zvawairoya nazvo izvo pawairoya waimboita zvokuita sei iwewe. Ndifuna kuti ureweka. Sekuru auda kuti utaure wega. Kuti kudya munhu maidya tani. Kuti kudya munhu waidya sei. Kuti musvike muuruka maita tani. Kuti musvike pakuenda kunoroya maenda kunoroya sei. Kana pakumuka waiweka tani. Kuti pakumuka kuti mene unoroya maimuka sei. Ure vatatu audadya. Wotaura vanhu 3 vawakadya iwewe. Kubudikidza naamai vamamawa. Kubudikidza naamai vasikana. Vakapa mai inini ndandinawo. Uri kunyatsonzwisisa here. Mai vakanditaurira vakanditaura ana kuti zvandiita hazvina kunaka. Saka pamakaitaura nhau iyoyo zuka ndakaibvuma kuti pamaibvunza kuti mai vavo vakaiwa nani. Mai vakanga vanditaurira vakatoti
Ana ndautaura ana kuti shuwa ana wabva wadareri. Umba. Uri kuzvinzwerana? Ndiri kuzvinzwa sekuru. Yo mama wako ni ani? Iwe mai yako uri kudhoko pesira uyo mai yako wanodzani? Ndiye Edina, ndiye mai wedu tese, ndandi naye asi ndozvakataura. Mai yako ndo Edina ke? Yo Edina ndisisa kwani? Yo Edina ndisisa kwani? Umba. Fara Edina akufuna kufa. Uri kunzwa here zvakaitika? Shoko raEdina panguva yanga akufa. Kuti ndiuzire kuti ana shuwa washinga nezvakaita. Akataura muromo kuti ndiudzirewo ana kuti washinga here zvauri kuita kuti ndife. Chireva chadidi chako. Chitaura chokwadi chako. Edina ndamubayira chani? Edina wakamurayirei? Kuda kudya nyama. Waida chani? Waida chi? Kudya nyama. Kudya nyama. Kudya nyama. Udamuraya na chi Edina? Edina paakafa uyu ukamushandisira chi chakamuraya? Imwe kundodeketera kuti isa tione nyama. Wadeketera muchita kani? Waideketera pakudeketera waita sei? Kukombera kuti Edina iwe ndatuda nyama. Sa mudauraya vanhu vangasi? Saka wakauraya vanhu vangani? Ndakauraya Edina tiuraya mwana wangu Kasi. Kasi unomuziva here? Kasi unomuziva here? Nomuziva. Nani futi wadauraya? Nani futi wawakauraya? Hanzi nasekuru auda vanhu vatatu. Utaure vanhu vakauraya vatatu vagone kusunungura. Arisi Magura. Arisi ni ani? Arisi munomuziva here? Ndiani Arisi? Ndisisi wedu. Ndiye akasira uyu zamu. Ndaudauraya? Ndo vanhu vatatu wakauraya ka? Undi. Apa chireva vawiri vaunoroza nawo? Hanzi wataura vanhu 3 wawakauraya. Chitaurawo vaviri chete waunoroya nawo. Uyu unoda kutsudzura. Sekuru vakunzwira tsitsi hanzi vada kukusunungura. Uroza nawo nani? Hanzi unoroya nani? Mari Bheka Nyauno. Nani? Mari Bheka Nyauno. Ne ani fo? Namai. Umwe wekanya umwe. Usiku vanhu vaitaura nani? Usiku makanzwawo here vanhu vaitaura? Mutaurewo kuna sekuru ndiani nani vanhu vaitaura? Kuti vaitaura vakati hanzi makuziwa, makataura namakuziwa ndizviti ndiye munoita naye. Zvimwe zvacho vaitaura pasi akati ndoda kubira futi umhiri kwana Mandangu. Ndiye makuziva? Ndiye maikuziva? Akati ada kubira mhiri kwanani? Paita hanzi udaenda kwaMandangu. Apa iyo ufuna kusiya ufiti ufuna tasani uyu mundu akusokoneza. Hanzi iwewe uri kunetsa pane zviri kunetsa sekuru. Iwewe taura wega nemwoyo wako kuti uroyi uda kuendera mberi nawo here kana kuti wakuda kusiya uroyi? Ndakuda kusiya uroyi sekuru. Simudza manja ese. Simudza maoko ese. Uroyi andichikuda bandoda kusunungurwa pazuva renhasi sekuru. Wadati? Ndoda kusunungurwa pazuva renhasi sekuru. Taura wese wakadya nemazita awo kuti nenge ndiregerere ndinaka. Hanzi wakadya vachitaura nemazita yawo kuti nenge wandakadya ndiregerere uchipedza vese. Ndiregerere. Kasi Mutoni ndakakuya ndiregerere. Arisi ndakakuya ndiregerere. Reva nevanangu atisina udadya vanhu vakawanda reva vese. Hanzi vanhu sekura uri kuona ukadya vanhu vakawanda. Chitaurawo nevamwe vasina kutaura panguva yaya kuti ugone kusunungurwa uchivakumbira ruregerero vaukadya vese. Nevamwe vese vemuraini wadadya basi. Nevamwe vasiri veukama chete vemuraini vaukadya. Mabereta ndiregerere ndakakuya. Mumwe ndiani? Mabhuka ndiregerere ndakakuya. Waziva ndesa? Vanhu vataura mumazi here? Ndaida kungozwa nepanhau futi yababa kuti timbobvunze futi nokuti zvakabatwa kuti wanga waripo. Toda kuti wapindura. Baiva wana udadya leo? Baba ava ndiwo kwavadya here? Unde ndini ndakavadya. Mumwadzo dzedu upenyu. Vainzani? Vainzani baba vacho? Bernard. Ndoda mudya? Ndiwo kwamudya Bernard? Unde. Apa kumba uko hakuna imwe nyama ero? Hanzi iye zvinezvi kumba kwakuna imwe nyama iri kumba. Zvinezvi hakunamo. Zvino hakuna nyama idapera?
Hanzi yakapera yangeri kumba nyama yakapera. Muri. Abari kana pachitika zvino ngobwera apa patsogora. Tunachita nyando zvongobwera kutenga kumakari kazo. Saka imwe mukauraya muntu. Iyo unopasa chani poija family zako dzese. Hanzi pawaidya hama dzako imi makauraya munhu chaunofarira chaicho chawaidya chicho waipiwa. Chiropa. Iwe funa chiropa? Waida chiropa iwe. Muri. Sekuti aona mazino. Nekuti aona mazino. Muri. Shama tona. Shama. Mazino holi besho. Hanzi shuwa aona mazino shuwa. Saka chiropa ichi maibikira murongo maibika chani? Hanzi chiropa ichi pamachifikira pai maibikira murongo maibikira pai. Muchigapu. Chigapu ndo chirongo Chirongwa. Chari. Saka kumba kuchareka ubikira chiriko kapo. Hanzi saka kumba kuti hari chacho chaibikira chiriwo. Checho chakapusika. Saka apa mukauraya. Saka pari zvinhu zvokwazouraya uchaita sei? Hazine zvandichaurayi bandau yako sarenda kuna sekuru. Ai tura chihari chakapesera kubikira chiri kupona. Hanzi nasekuru akuda chihari chakapedzisira kubikira chiri kupi? Chiriyo kumba. Saka ukaenda apa pakona tura zvinhu zvako ukaenda chihari chocho. Hanzi pakuenda tura zvinhu zvako uchaenda chihari chocho. Ndingoya nacho. Kom nyama imaisa sauti na mafuta munoisa chini. Hanzi panyama pamabika maisa salt nemafuta here maidya sei? Taisa sauti tatisingaisi mafuta. Nyama yemunhu inenge ine mafuta ega. Nyama yemunhu inenge ine mafuta ega. Saka muntu kana akaonda anenge adanuna basi. Hanzi saka munhu kana akaonda zvezve anenge akanuna chete anenge asina basa nemafuta chete. Titori wakaonda ba. Tingotora wachikuzinzwa. Vamutora vakaona mutora chiri kuzinzwa. Uya kutaura chokwadi. Hanzi muzukuru utaura chokwadi. Vese adafa pariba adafa adaonda kana. Hanzi vese vakafa wakauraya hapana wakauraya akaonda kana. Atura imi hama dzacho. Hama dzacho. Pasina. Vese vadasimba. Vese vakasimba. Nomwe sisi wapesira ufa anga akasimba. Takangoshamisa tatozwa kuti wangu uri unobvafa. Mimi ndinofunga unotozviziva. Nozi konzi. Konzi akajiwana? Konzi akajiwanani? Akajiwa ndini. Umu kumunyepera. Hanzi uyu muri kumunyepera. Hanzi uyu kunyeperewa uyu ausiwa kaja. Hanzi uyu kunyeperwa usiri wakaja. Ndakaja sekuru. Iye umu ngabera? Ukunzwa here zvutaura. Chibomukoshawo. Chitanga wakumubvunza uyu pamwe ari kunyeperwa nasekuru pamwe ari kutya sekuru. Isai maoko pasi tisi. Ini zvakatanga sei zvikuru izvi? Zvakatanga zviro zvinonga zvandouya mumwiri mako zvibva zvagaramo. Ibva wasondoita basa racho. Ranga riri gore ripi ro? Zvinhu izvi zvakasouya ndichi mudiki. Zvibva zvagara mumwiri mangu. Musati maroorwa? Ndisati ndaroorwa ba ndakazviyamwira muzamu. Saka zvakagara zviri mandiri mukukura. Saka izvi ndakura ndiroorwawo. Ndimo mbuzikutanga mabasa. Murume achiri mupenyu iye zvinezvi? Murume anga achiri mupenyu asi ndakazotanga ngemurume wangu. Mese nemurume maibuda? Ndini ndakatanga kuya murume. Ndikada kubatsira ipapo. Baba obereka isu. Mai wedu akasira uzamu. Baba ndobva azotora uyu kuita mudzimai wake. Wari muramu. Saka mai vangu na baba mai vangu na mai nini wangu wakarwa na baba wangu. Ndo vamira zvakaita. Saka makatanga nemurume ndo makatanga kudya? Sei makasarudza murume kuine dzimwe hama idzi? Zvingobvirawo ndowanika ndakabvira kutanga ngemurume wangu. Uroyi wongotitanga mumbazvo. Uroyi unotanga mumba? Tanga mumba unoda kutanga wani iwewe. Iva ndotanga mumba pandaya murume wangu. Ipapo manga muri wangani pamaita mabasa ewe? Ndandine gurupu rangu ndataura namunyaungu. Namai umwe nyaungu. Ivo vanga vadya waanani kuhama dzavo? Uyu akazodyawo murume wake. Uyu umwe wacho iwe chiti uyu wakadyawo wazukuru wake. Saka munosarudzana sei kuti ndanzwa muchitaura hama dzakawanda kuvana venyu dzaka dzamakadya kubva pane murume?
uko kwama munosarudza sei kuti iyi ndo hama yatada kunotika this time kusaiti kwako? Tinenge tirikutaurirana kuti iwe takabvawo kwako chibviti tibvawo umwe wako tihewo tingatimutenderera. Imi saka munozosarudza sei? Ndiri kuona ava vachiripo vapenya ava sei makavasiya makatanga ivavo? Tichandosvika zvomuri kuona tiri mudare kwakuda kuenda koya zvomwe baba. Saka ndiani wamama ada kudya ko wakagara kwa? Uyu uri kudhoro. Uri kudhoro? Saka makabida kuzomudya zvarini? Ndatoda kurara. Rini? Anga ane nguva yakawanda zvakaita sei asati musati mamutya? Pasara pashoma. Pasara pashoma? Waimborwara here? Waimborwara here? Ndivanga next kanu. Waizviziva kuti ndiada kukudya? Waizviziva here kuti menini wako ndiwaida kukudya? Pataimbofamba pese taingobatirawo menini. Saka maida kuzopedzisira ani apa? Ndaida kuzopedzisira uyu mudiki uri pakati. Akakutadzira chii vana? Hanzi wakutadzira chii vanhu ivava? Kubvirawo washaire nhando hapana chawakambonditadzira ba. Ngokuti ndikandashayawo sipo kana sauti ndiwo wangondipa. Saka wanyimwa sipo uda kumuuraya? Saka wanyimwa sipo ndokwaungade kuuraya? Hawambondinyima hawambondipa. Ishairi riri paneni rakashata. Saka mauraya maitochemawo panhamo? Iri tingochema. Mene ndichemeni? Mene kubvisa nyadzi mukati mevanhu. Mwoyo uri kuti aiva nyama yauya. Asi hamuna kumbosvika here pakuti shaivira handicharida kana kuti munenge makutongonakirwa zvenyu nenyama yacho makuti koma ndiyo ndiyo? Tikati kunakirwa zvetingoita asi tati kuzviona kuti zviro izvizvi hazvikomboreri ba. Saka nhasi tauya kuti sekuru hatichazvida. Musati mauya nhasi pane here kwamakamboendawo imi mukati inini uroyi handichada ndibvisei vakazvitadza? Pane kwatakamboenda. Vakazvitadza? Iwo wakati tabvisa. Takaenda mumachechi. Takaenda mumachechi wakati tabatsiridzira. Maizongona maakumuka? Maizona maakumuka? Saka handi pakunodya munhu munoita sei? Munhu afa aiswa mukofini avigwa imi maizoita sei kubva ipapo? Shuva kuti hama dzinyu dzinyatsodzwa madyirwo akaitwa hama dzavo. Tingoenda komberera. Mausiku? Usiku. Womuda. Totora nyama idzo tiri. Anobuda sei munguva? Tingotoona pangava patitori nemwina. Wobuda. Totora nyama idzo tiri kuda. Titisiri kuda. Todzoka. Pamaimbofamba maivaudza here kuti ndimi watiri kubata? Zvinonetsa kakuti utaura asi panapo takambouya futi kubva kusouth kundauya zvenemwini nokuti tikati kunana mbuya tikati ngatimbofambe nemwana zvinhu zvanetsa tikataudzana asi pakadaidzirwa munhu wechipostori wakashedzwa mainini wakazviramba wakati inini handizvisiyi kuti ndozviriita nokuti mashure mazvo papamboya zviwe kwana sekuru wataura kuti tete tiri kubata imini wakazviramba ameni kuti hauna kugona kuzvibvisa. Sisi ndikazoya futi no ndikati nyaya yakataurwa nanasekuru haisi kupera. Ndikaunganidza futi wahanzvadzi dzangu nevamwe vese vari kumusha tikati ngatiungane timbotaure. Tikabvunza mainini tikakumbira neruregerero kuti mainini dai takukumbirawo kusamai kuti mungosunungure kana paine zvomunoziya totakura todini tongobatsirana kuti muzvibvise. Wakati ini handina hangu zvandinoziya saka zvainetsa kuti tirambe turungoshinga kuti ndo zviripo munhu kana aramba hake. Imimi amainini muri kuti maida kubviswa makaenda kupostori akati abvisa vana vari kuti taikubvunzai muti hapana chandinoziva saka chokwadi ndichi? Ndakamboramba asi kuchipostori chacho akazouya akadaidzwa akati ndakukubatsiridzirai iye akati munhu ungonga ari pamberi pewamwe wese saka ke ndikubatsiridzirei aibva ndotibatsiridziro izvo akatibatsiridzira tikati saka zvapera here akati zvingopera.
Nasi takundobata mwanasikana urundo rwadzirwa saka zvataura kuti hazvina kupera. Saka tirikutotendawo izvo tazouyawo kuna sekuru. Pamwe sekuru ndiye achatipedzerawo dambudziko redu. Saka mwana paakaya kwamuri achiti handei akati tiri kuenda kuti Zwani rino iri akati tiri kuenda kuHarare kuna tete urorwara. Ndimanangoti iwe ndibva masvika ndibva maona maapana sekuru tazvo makanzwa sei ipa? Ndakandoti ndiye achatipedzera dambudziko redu zviri pandiri achazvibvisawo ndisara ndachena. Sei makati zviri pandiri achazvibvisa imi maimboramba nazvo pasaiti? Chakaita kuti muzongoti masangana nasekuru tazvo ndo vakatanga kukubata here? Ndimakatanga kuvaudza here kuti sekuru ndauya chibva imandibvisa? Zvinotaura kuti kumashure iyo ndaidherera. Saka kunoku kwatata kudherereka. Asi makasvika ngoda kutombodherera mbichana so? Takasvika timboda kubhenda. Sekuti tasvika akati aiwa zvidzwaro. Mira panzvimbo. Ufidi unachikurire. Hanzi uroi une hukuri nehukuri unotorewo nezvigaro uroi. Rero wafikira. Nhasi unowasvikira pamukuru wevaroi. Kundozokumana newe kusimidana ndokupa. Kuzongosangana newe kumakuva ndokuuraya. Uregeretu rero. Nhasi usiyiretu. Nhasi manjii. Hanzi nhasi uroiwo ngauperi. Tinotenda sekuru. Zvakanaka. Iwo yamboza kuna hanzvadzi yangu wanga uri next. Wanzwa munhu achikutaura kuti wanga uri next uri mupenyu. Wagamuchira sei shoko iro? Because inini ndanzwa ropa rangu richichinja nzvimbo so ndakakutambisa uchinongedzerwa kunzi ufu. Saka ndambonzwa iwe wacho wanga uri pa next wanzwa sei? Nombotya vasekuru tazvo ndimupedza zvose kana nomborowa handizi ndazoti sekuru tazvo atozviona tiri kumirota apa ndowa mvura yacheka makumbo zvaunopera kana mvura wahani. Saka muda kuva tichi amaini basa ranhasi muri kuna sekuru? Nani ndowaregerere munotozoti kwasekuru tazvo hazvichadzoki futi. Kuima hanzvadzi maindinetsa chimbotaurewo ndibvunza. Aipaswa namba dai nomuro. Kuna mainini ndinoti nhasi ndazovaregera asi kubva pakafa mai ndanda kutomwa mapiritsi edepression hapana waizviziva kana hanzvadzi dzangu. Ndaida kuzviteerera kuti ndizvione nokuti mai vakafa neni. Mai vakafa neni asi ndomborwara. Ndawaregerera angu asi mai ndinotoverenga kuti musi wa25 28 November ndapera manje tiri kuenda. Ndikati mai tiri kuenda nemi. Asi manesi kana nanhasi vanosangana neni vanongondibvunza kuti komai wako wakazombofa sei. Zvakasiya manesi aine dhauti muhospitari mamina mai. Ndakangofonerwa ndiri kuJoburg. Napo ndakafonerwa nanhasi handifi ndakapakangana unyange ndakarara ndombomukoti ndakadaira foni kuti mai wafa. Zvambofamba sei mai? Ini ndinotorongedza ndotengerawo mai ndoti mai musi wa28 November tiri kuenda kumba. Musi wa28 October. Musi wa28 ndinotoronga kuti mai ndoda kuenda nemi kumba kwangufonerwawo mai wako watorwara. Ndofona mai zvadini ndomhanya kubva kuJoburg. Ndoya ndoona mai ndoti mai zvabva zvadini. Ndakavabata kudai ndoti mai wakutotanga kudaidza zita ramainini. Saka kubva ipapo mwoyo wangu unoita peace. Ndaingoramba ndichingobvunza ndichimboita kunga ndinotaura nawo kuti mai zvakazodini imimi makabva mazotisiya zvakangodaro. Mai vakabva vangofa. Manesi akatya kunditaurira nokuti mai vanga vasina kumborwara. Mai vakangoti ndaakutsva kumakumbo. Mai vakati ndautsva mudumbu. Zvakandinetsa. Asi hangu kubva nhasi ndinovaregerera hangu ndinotendawo sekuru tazvo vazoti
ndaifunga kuzviurayi ndikafunga matambudziko andishokere mukomana mira unozotaurawo kubva pamakaona sekuta kuzoti muzoita decision zvanga zviri nyore sei kuvabata kuti mutaure navo ndinoziva kuti makambenge makutaura neni muchasi zvanga zvakakuomerai sei kuti mutaure nasekutazvo ende chakaramba chakakupai ushinge hwekuti apa ndo patinoponera chii isusu takuenda kuna awa ndo wachatibatsira waona tsitsi nekuti kunyange kana atononga kuti wabata munhu apa haatozoiti zvekutomboita zvekujika-jika kana uzwira muroi tsitsi sekurutashi wanonanga muroeda wana tsitsi nemuroi tikaramba tiringofolowa tichifolowa ndikazwa moyo wangu uchiramba ndikati kwasekurutashi ndizvo tekuti taitomboita tiri mumba zviya tambosununguka yedu tototedzera toti unoona ere wakomana wasekurutashi wanotikomborera uku ndokune chiyambuko yedu saka kubva ipapapo tatanguramba tichifolowa ndikazomufonera futi mukoma Patrick ndikati mukoma Patrick tiri kukomborerwa nezvomurita asi ndiri kukumbira kuti munditaurawo sekurutashi kuti inini ndoda wabata ndine dambudziko ende ndiri kuuyako mukanditumira nhamba dzasekurutashi ndikati aiwa handisira nhamba dzasekurutashi ndinoziva kuti wari bhizi ndoda kuti muwaudze kuti wadaire foni yangu ndoda kuuya pavana sekurutashi ndipedze nhamo yangu imimwe munenge manga muri bhizi ndopandakabva ndati musi watapedza basa ndikataura uyu ndikati iwe dambudziko rako taakutoenda une kamwana kasvava kudai kane 4 months akati tiri kuendepi ndikati takuenda kwasekurutashi kuya kwandaikutaurira kuti tirudi topedzerwa dambudziko akati kuenda rini ndikati next week ndikatopedza basa musi wesande handisurara tova tatokwira bhazi toenda tinozviona tamberi wakafunga kuti ndiri kutamba ndopo ndazosvika pana sekurutashi ndikati inini handisuzobva panapa ndangosvika pagedhi apo ndikati inini panapa handichatobva ndopo ndichazobvawo zvekwedu zvaperawo ndichamubvunza kuti kana azvitadza ndoti ko zvana Patricia zviya makazvigona sei zvetaingoona paya imimi murutadza kuti gadzirirawo zvedu nyange musikana wabotswana wakwana baba wake inga zvakaita 1 mane rupesa apa ndo zvendaitotaura ndikati inini sekurutashi ndichawaitira ustabhoni kuti sekuru chimbochinjai maonera munoita pagirazi kana mazvitadza izvi inini handichabvi panapa ndichagara panapa wachaita zvekundidzinga tsano ndazva kuti ndinoda kutaurawo pakashaika kugwidwa tisaigara nawo before zindakusauta ungati wakuita wakutooneka ngakamba chirawo ndichienda mataurira awakaita takazotojoinidza watoshaira kuti anofunga ndozvaitaura gugu ndakupa ndaenda akuenda unoziva kutaura kwekutaura gugu kawazoshaika ndoko takazobatanidza kuti asi gugu wanga wakutoziva kuti pane zvakakuitika pavari muonekero awakatiita ndekutooneka yekuti ndifunga kuti ndichazogonai zvakare futi wazonzwa kuti gugu akusisina kuti gugu awasisiko mukoma ndimi mababa mumusha dambudziko iri mauya pasekurutashi munozvigamuchirawo sei aiwa handini ndikurwa kufara kuti hanzvadzi tafamba zvine hanzvadzi kunyange kudzinza kwake kwamai nona wehanzvadzi wakauya waine dambudziko wakatora wakabva naye kuSouth Africa asi hapana zvakapera titouyawo semhuri tienda kumba kwamainini vaita zvawakaita saka inini ndiri kuti hangu kuna amai ndiye atosara ndiye mai mainini ndakuregererai handina asi kumashure kweso kutaura chokwadi ndandini ndaka mainini kana makwanisiro amaini andaikuitai ndofunga maingozoona kuti makwanisiro andaikuitai ndaingokwanisa kuti muri mainini asi ndaingoziva kuti hano mainini mune zvinhu muri kuita zvisina kunaka kazhinji takatarisana neuyu hanzvadzi chigumisirwa mumbauno saka ndakusunungurai mainini kana muri pachokwadi mainini ndakusunungurai indi kuti nhasi uno ndakataurawo pachikuva kuvarozvi mukati memusha ndikati baba ona dambudziko ratasangana naro kubva imuchingoripo saka muteto wandakupinza fodya ndakuisa muchikuva iyi ndoda kuti kwatiri kuenda kuna sekurutashi harunzi nawasikana kuna sekurutashi ndoda kuti muvhure dare rasekurutashi imi mudzime mamagura vhurai dare iri mavhura dare iroro kana kwatiri kuenda ticharongerwa zvinofamba
nokuti mudzimai magura kana isina kuvhura imi mwaruzi musina kuvhura dare musina kurijekesa dare kana kumberi kwatiri kuenda tichangodzokazve tisina kupedzerwa. Saka ndiri kufara mainini kuti mataura chokwadi chenyu. Ehe, zvakaitika taakutanga upenyu hutsva ndo kana manyatsa kubudawo pachena chaizvo kwete kuti kana taenda kumba uko motanga kutuzi inini paya pandakazongobvuma wangu isu hapana watiri kunotaura kumusha tongoita zvinhu zvedu totura zvinhu zvataurwa nasekuru touya nazvo zopera totanga upenyu hutsva. Handichina daka nini. Amaini mashoko ataurwa nevana manzo munotiwo chii nazvo? Ndiri kutotenda kuti tiri kuenda kwazi sekuru tasvika munoenda munotora makasununguka. Ndapuwa muti ndisekuru tasvo kuti muchatungamirirwa ngemuti uyu. Zvinhu izvi ndinotaura zviri mubhegi. Muchaotakura bhegi racho. Imi mamutambozvigoni kuti mungodini mungozvibata. Asi kuti inini mukamauya nebhegi racho ndini ndichauya ndeimubatsira kubata zvinhu zvacho. Saka kune chiikumba zviri mubhegi zvamuda kunotora? Ndoda kubatsiridzirwa ndisekuru ngemushonga. Chikwambo changu tati kuna chai. Chipambo. Chingori 1. Chipambo. Alright. Taida kuzowase kuti zvakabva kupi makaita zvekutora makazotora kupi chikwambo chacho? Zvinhu izvi zvakandouya zvimukwamwira mukaka. Mukuamwa mukaka. Mwana ari kuzoti kuyamwa makayamwa zvei asi kwamakazonotora chinhu ichocho because makapiwa here muchiyamwa kana kuti makaenda kwamakafamba mukanzi ichi ndo chinhu chako ichi chaunoshandisa? Inini ndiri kutoti ndakachipuhwa ndiri kuyamwa. Ndizvo nditori kuti ndakatochipuhwa ndiri kuyamwa chibva chagara mandiri. Saka chakabva chatondishandisa mabasa. Ngekuti kana sekuru ndakandimboti sekuru idi here sekuru kukazi chirimo wakazondidudzira pekuti iwe wakazviyamwira mumukaka. Wakazviyamwira mumukaka uri wako ndibva ndatenda kuti yemei. Sekuru takusiya maoko. Sekuru anotenda. Apa kanya kuchitika tsopano. Hanzi nyaya yakuitika pari zvinhu izvi manje. Ndakupangira ndikupasira murapacho kuti muguduke muende naye kumba kwenyu katenga zvinhu zvanyu uye nazvo pano weka. Hanzi sekuru vakukupai muzukuru wavo wamuchaenda naye kumba kwenyu motora zvinhu zvenyu mega moya nazvo panapa. Umbafana? Uri kunzwa nemashoka? Ndokupata chitoka nichita ini. Ndokukashandira wanoita sekuru Tasvo. Ukamvati fiti yabwera kwa Tasvo, yakanga kwa Tasvo, inenge ribwera kwa Tasvo, inenge yabwera kwa nangu Tasvo akunyuka. Hanzi vakanzwa kuti muroi auya kwa Tasvo zvitadza kupera uroi kuna sekuru Tasvo. Anenge asina kuya kuna sekuru Tasvo. Anenge auya kune vamwana sekuru Tasvo anenge vakumuka vari kunyukawo masaidi. Asi ana Tasvo kuri batatu. Asi ana Tasvo hakuna ana sekuru Tasvo anosvika 3. Kuna 1. Kuna sekuru Tasvo amwe chete. Umbafana? Muri kunzwa nemashoka? Tinotenda. Apa ya fazi. Apa kupita nana. Hanzi achaenda kumba kwenyu ndiani nana pa ukama wenyu? Iwe kupita? Na iwe? Na iwe mwana kachiro? Ndukupasani murapacho wangu anenge aina ndodo. Hanzi ndichakupai mukomana wangu anenge aine tsvimbo iyo. Paripedza mpata. Hapana chaanobata iko. Anongonongedza pacho kuti pasta iri na ini. Hanzi achangonongedza chete kuti takurai bhegi iri neiri. Muisa mugari moto. Muisa motikari bhegi iri asina kumboribata mukomana iyi. Makubwera kuno. Muuya. Kana iye mwana kachiro nawo kupata mapasta ayo. Hanzi kana iye muridzi ngaasabate mabhegi ayo. Anongonyamura pasi kugara moto. Kungomatora chete achiuya motikari. Umbafana? Ukunzwa nemashoka? Chabwino. Zvakanaka. Kana mazobwera pano tisamaliza ufiti tumutsudzure zvinhu zvachitaka. Apa ndafara manje kuti imwe mamuregerera. Zvanzi kana mazouya panapa poshandwa basa iro rinoda kushandwa pobviswa uyo uchipera. Sekuru charunyanya kufarira ndechekuti hamuna kuramba makamuomera moyo mamuregererawo. Ukunzwa nemashoka? Chabwino. Zvakanaka. Mungatsudzuke tiriyo zvinangu. Mungasununguke henyu tosara tichitaura zvimwe. Iwe bare. Bare.
Uona ngani? Murikuona here nyaya. Ndopai pata nyimbo yekuti zvinandipite kutari. Hanzi ndo pakabva nziyo iye rwiyo rwamunonzwa rokunzi zvirinandende kure iye. Ndimarumbo wamenyera zvinandende kure wakanato asumuka mumenye pang'ono basi. Iyo bare ndina kuchemera uchanyamuna ndodo swipa iyo. Ndodo ndokupita na vantu ava mukupita muri 4. Yes. Andiro zvinzerembara nziyo ndo chene nevazukuru ava. Ndo chavaratidza mabhegi arufano kuya kuno. Uchienda nevazukuru ava vari 3 wo uchaita uchi 4. Iwe paripedza kuti wachita mwene. Hanzi ikoko sawane chimwe chaunoita kungonongedza chete mabhegi aya. Uri kuzere mashora. Zvakanaka. Umenyerwa zinandende kutari nahama. Wapinda kutari wauraiwa mumusakachakutana mundani. Hanzi kamungu wauraiwa wangu waine hanzi kuti zinandende kure nehama. Waenda kure koko wauraiwa. Chakatika chiyo wauraiwa. Yo uchisimuka yo mzukuru. Fiti yaje ramuka. Muri waje simuka toni. Tinotenda sekuru. Chawenu. Zvakanaka. Iyo kumwe kwako ndikubona. Yo mbo wako ndekuti. Pamutare pacho. Ndikwamuka ndo chibaba naye. Ndikwamuka enda uchibva panapa. Kunochita kuchani. Kunonzi kuchi kwa mutare yo. Ndingachi nonzi chi. Mutasa. Apa tapitirana kuti kupita katenga chikwambo chako, uchipita katenga chirongo chawaibikira nyama ndizo nini? Hanzi apa tawirana here kuti uenda unotora zvikwambo zvako zvembegi izvi wozoya chirongo chawaibikira nyama ndizvozvo ka? Chabwino. Zvakanaka. Famba uchibuda. Chifamba uende toni. Iwe mwana wachisimuka? Iwe mwana wachisimuka toni. Ramuka uchipita. Simuka uchienda. Mama wana kumutira chakumtima. Amai venyu musaitire chekumuhwa musarambe muine godo nawo ndasunungura. Ya udrive bwino. Udrive zvakanaka naka. Munanga wenda naye ndikuona. Mumwe ari kuenda naye ndokuti. Ramuka. Simuka. Iwe kunobaiwa. Ndongo padhuze. Apa wairambira kuenda kudai tasva yatazira nkanani wairorwa pano. Hanzi waita sei ngadai tasva tasogara pano notitanetseka sekunda nangoti ndinogara panapa ndaimboda kutotaura nambuya ndichiti mbuya
ndombotaura neni kuti ko zvinoona muzukuru hanzi nhasi unochiona muzukuru uona kani uchitika mumafoni uri kuona nyaya iri kuitika mafoni kuna ananga kuzvitindisana tasvo kune vamwe vanenge achizvitisana tasvo mafoni mo ndakatozvizwa apa asi wanenge wachinyeperwa ndito wanofanirwa waonawo matv original chaiyo unonyatsaoneka muningi wamwe wanenge wakungoita aufeka asi wane matv wanonyatsaona original chaiyo saka zvandokumbirisa kwai madzukuru saka zvakukumbirwa nasekuru wamurimi mazukuru kuna vantu vafuna kana imukada kureva neni kuna kureva na WhatsApp video call uchiona kuti ndeta zvacho hanzi ari kukumbirira kwamurimi mazukuru kana kuine vamwe vanhu vanenge da taurana nasekuru tasvo musangoshandisa mapozi chete shandisai video call muchivaona sekuru tasvo acho tichatokomendawo nepamaningi noti pamastream paya panostreama tichatokomendawo totaurira vamwewo kuti kwanawo vamwe vari unyepera kuti tisiwana sekuru tasvo zvakanaka mufurumiro borana zvikwambo azvitumidzai sunungukai mukurumidze kuenda zvikwambo notenda sekuru apa chitaniso mufana kusiya maika grade ramoa anyadese asati achimenya moa kuti pamwe kubwerera zvikwambo abwerera ari kaki hanzi apa pari zvino motenga kreti yemasupa mope vakomana nekuti kwamuri kuenda kwamuri kudzoka uko munofanira kudzoka vakomana vakatsamwa vembira amunovapasa $10 basi amunovapa $10 kuenda kutaru nekuti kwamuri kuenda kure ndandikuoni mapozeni panja enda munovapira panze zve imwe mukaimira pano ate kana mukagona kana 3 day kana ndabwera anogona ipa pano hanzi mimi muchamira panapa kunyange vakaita 3 days kana wiki varuko imimi hamubve panapa vasati vauya izvozvo zvakudya mupasiwa chekudya chikafu munochiwana panapa wakugona paripo pamarara pekurara pariko pamarara izvozvo ka sekuru vatendaenda heri panze sinukaya zukuru Thank you.